Makadi yenyu baba? Makadi yenyu? Tiri nani? Kuno kunde kupi kwamuri? Ebwete. Alright. Munonziwo babani? Joseph Mliwa. Alright. Baba Joseph Mliwa ka. Tatiti kuigirewo kapasuru kedu katinako. Kapasuru kedu ndo kantaisa panapa. Upfu pane mafuta food hampa ine zvese. Rice chikafu chese. Choti mubatsirikane. Ameno mungada kuti kudi kune vatitumawo kuti tizokusirai. Anditi? Aiwa tinotenda. Tinotenda. Saka muri kurarama sei panapa? Mangogara yenyu muri panapa? Alright, no right. Last time tambozouya tichida kuti titsvage tione kuti tikuvakirei one room yenyu pangada material yakawanda sei. Varimo here mudhuze vanotengesa zvidhina? Pasera apa. Vane vachiita mari pa 1000. Alright, arege tizoita tiende tichinocheka kuti vanoita mari. Saka pari zvino munombosara muchimbobatsirikana nekachipo kedu kadiki dika.